ndinakuti panguva ino simuke ndinyengetere newe kuti mwari ini ndina ari kuwerengwa padivine favor nekuti inzwa baba nekuti inzwa jaya nekuti inzwa mhandara nekuti inzwa amai ari pano nhasi ndauya ndakatakura mufungo wamwari pamusoro peupenyu hwako ndati gore ra2020 harina kureruka wanzwa nyaya yandiri kutaura gore ra2020 harina kudini harina kureruka richarerukira akatakura nyasha dzamwari ndiye achafamba achirerukirwa kana usina jesu ndaona tuya twawakambonge uinatwo tuya twadyiwa nenyika haleluya zvino mundikani ndanzwa sisi nekuti ndatarisa nyika ndichiudzwa namwari ndakaitarisa kudai ndikaona yarwadza asina jesu ndikaona yagomerera asina jesu nekuti ndaona kwauya chirwere ndikaona chapinda mumhuri yake saka kana ndaakutaura divine favor ndaakutaura kuti jesu anofanirwa kumira pagonhi repamba pako kuti kana kukauya mhando yezvirwere hazvitenderwe kupinda mukati memba yako pana anogamuchira soko randiinaro nhasi nyora kuti I am there for divine favor nyora kuti ndiri pano for divine favor ndaakuda kuti ndichinyengetera pamwe chete newe uchikumbira kuti mwari ini ndinoda kuti ndisaurwe pakati pekurema kwazvo mubva mandirangarira padivine favor chiedza chenyu chiende kunomira pagonhi reupenyu hwangu ndanzwa zvisi patiri panapa saka ndiri kukuudzai kuti mugore ra2020 hama dzangu fambai muina jesu parutivi fambai muchikumbira jesu kuti zvitsvene zvamunofunga munjere dzenyu akubatsirei kuti zvigomanifesta pana anonzwa vhangeri yandiri kutaura ino ndatiini marangarirwa namwari mwari haarangariri vanhu pasina chiitiko mwari anorangarira vanhu vagere panhoo mwari anorangarira vanhu vatarisana nenguva yakaoma saka ukanzwa ndichiti marangarirwa namwari woziva kuti pane nguva yakaoma yakatimirira saka nguva iyoyo ndoyandaakuda kuti tichinyengetera tiri pano pana ari kunzwa nyaya yandiri kutaura ndinonyengetera musi wa1 January 2020 ndichitaura kuti zvirwere zvichauya mugore ra2020 ari pano ngaapesaniswe nazvo nenyasha dzenyu Jehovha ngavapesaniswe nemhando dzose dzezvirwere dzichauya ngavafambe murudo rwenyu wanzvengeswe kurufu Ishe Jesu Kristu Mwari wedu unogona ropafadzo yenyu ngaiputsikire kuupenyu hwemumwe nemumwe mazviita mwanakomana wamwari amen.